Ndicharamba ndichidaro, zvichagara zvaka mapfumo. Ndakagara ndakarodza, pavaienda kuchikoro vese vaitocha kunondovarodza. Kururai ngowani, ndizive ndimiyani. Mandibata pasiripo, hazi mafani. Kururai ngowani, ndizive ndimiyani. Mandibata pasiripo, hazi mafani. Massive Music. Hello guys, this is Empress Masina. I think that's the name ramunoziva, but my real name ndonzi Erica Sabi. Ndakaberekwa kumhuri yevana 7. Pa7 ivavo, ndini sisi vevana, chisisi chacho ka saMasina wenhau. I was born in Harare, paHarare Hospital. Tisu Harare yacho, mukanzwa vanonzi Harare, tisu Harare yacho, sevanhu vakazvarirwa muHarare. Ndakakurira kunzvimbo yeMabvuku, Tafara, ndokwandakakurira, ndokwandakadzidza primary education yangu, also secondary education. Then ndikazobva from there, my secondary education ndikazopedzisira paRoosevelt, ndawana scholarship yevolleyball. I used to play volleyball, also ndaiplaya marimba. Ndingori munhu wemuart, ndakakurira muart. So from there ndakazomova from Mabvuku 15 years ago, staying in Mbare. That's why muchinzwa vanhu vachiti kuMbare ndokunobva Masina. Yes, I'm in Mbare, but also Mabvuku Tafara is my ghetto randakakurira, saka ndingamborira sebhozi ndakugara muMbare. Saka ndiri munhu wekuMabvuku, ndiri munhu wekuMbare. Yeah, the music industry is not that easy. Kumusic kunoshandwa, kuti uzozikanwa kunoshandwa, ende zvinotora time. So zvinoenderana nekuti iwewo wazvipira zvakaita sei kuti unge uchikwanisa music industry, because since I started 2014 handabvira ndamira, and I'm not going to stop music because yatoma ndiri, plus ndakakura iri mandiri. Music inoda kushanda. You have to work hard for you to achieve something mumusic industry. Like what I said kumashure, if you don't work hard, haumbofa wakazikana kuita a big name. And if you don't mix up nevamwewo vari mumusic industry, besides music industry, any industry yaunenge uchiita iwewo, kana usingakwanisi kumixa, kusangana nevamwe, haumbofa wakaona opportunity yekuti unge uzive the skills dzinodiwa mukati. Massive Music. I've got five albums. The first one is Chikondi. I've got Mukwende. I've got Kuita Kwerudo. I've got Ndauya. I've got Do Ndaenda Ndaenda. Five my album. And masingles. Handichazoti mangani, because akawanda. Paripo tinongomukawo tiri mumudhu, tinongoenda tongonorekodha, saka masingles akawanda. Besides music, I'm a hairdresser. Ndinoita manicure, ndinoita makeup, ndinotamba soka. I do a lot of things besides music. I'm also a mom. Pamusoro pazvo ndiri mai. As a musician, there are so many challenges, especially on the side of women industry. Machallenges arimo akawanda. I think pane kakusanyatsobhalansiswa kanoitwa mumusic industry. So many promoters, they focus on men kunyanya. Ende ipapo ndotopataura, ende I think mainterviews ese andoita ipapo handiregedze kupataura. Titoriwo vanhuwo, tinotokwanisawo kutoita zvinotoitwa nevarume, sometimes togona kutopfuura kudarika varume. Saka please, Kune vanopromota music, itaiwo muchirangarirawo vanasikana kasegirl child. Tinodawo support yenyu in terms of mashows, even majingles chaiwo chaiwo, kana madubs, kana maadverts. Machallenges wawo tinowanza kusangana nawo, even kuairplay vasikana kashoma kunyanya kuridzwa ikoko. Hatizivi takatadzika, tine chatinenge takatadza. I think munofanira kungotiudzawo. So Empress, vakawanda vasi vakutsvaga. Aiwa, ndakawana. I'm big enough to be a mom, sezvandambotaura kuti I'm a mom. Totozikanwa kunzi mai vanenge vari kubasa, saka kune vaive vanga vakatiya kutsvaga vaive, aiwa, handisi pakutsvaga, handisi pakutsvagwa. If ndikawana a chance, so far so good. I think kugenre rangu randiri reZimdancehall, I have so many collaborations. Ndina Killer T, ndina Dadza D, ndina Kina, ndina Gaspi Warrior, ndina Lipsy. Vamwe handingavataura nemazita because there are so many. So far so good. I think ndikaonawo zvangu collaboration naJah Prayzah, Jah Prayzah, yeah. My advice kuma upcoming artist is you have to work hard, because the industry is not that cheap, and you have also to remember kuti takawanda, we are so many. So kana ukasashanda nesimba, you never go anywhere. Also pride, pride. Kune maupcoming ari kuti akaimba kana esong ikateerwa nevanhu, achatomhoresa kana vanhu, kana kanzi uyai tikutore picture, akutoramba. That's not it, because vanhu ivavo ndo vanokusumudza. Ndicharamba ndichinayo, zvichagara zvakadai. Kunopiwa kwakosha imenzwa ingoma radziya, nekuti ndiri mediator, ende ngoma dzacho futi ndodzipeta. Ndaenda, ndaenda, vachandibata. Ndakavaudza kara kuno andinokwata, ndine nharo saka vachanzwa pata. Ndini ndine yese kuita kunge achitasa, avachandibata. Ndakavaudza kara kuno andinokwata, ndine nharo saka vachanzwa pata. Ndini ndine yese kuita kunge achitasa. Takazvarwa tisina kamwoyo kanokwata kuno, vasasvika nekuti vanonzwa pata kunge bota. Ndati vese kuno vanokwata nazuku vegodo mumwoyo vachikwata. Ndinovava kunge munhu atya zvinoshata, ndikatiniwa zveshuwa ndorova marata. Pamberi pangu handina kana shata, kana mazogarakara ngoma. Ndaenda, ndaenda, vachandibata. Ndakavaudza kara kuno andinokwata, ndine nharo saka vachanzwa pata. Ndini ndine yese kuita kunge achitasa, avachandibata. Ndakavaudza kara kuno andinokwata, ndine nharo saka vachanzwa pata. Ndini ndine yese kuita kunge achitasa. Kuno ndakavaudza ndivhurirei nzira, ngoma dzondorova dzinomutsa mumachira. Tisu tine nharo, takazvipira, chero takadhiniwa togona kudzipira. Hative takazombogumira munzira, chero zvakaoma feya tinoshingirira. Tiri sora risina nodiridzira, tinobuda chero pasina tiudzira. Ndaenda, ndaenda, vachandibata. Ndakavaudza kara kuno andinokwata, ndine nharo saka vachanzwa pata. Ndini ndine yese kuita kunge achitasa.